Ndoda kumutsivira izvozvo. Mirai. Nyararai. Alright, vari kuti on the way to Kuya. Maije yandakamboita maitwa kwase kuti black beauty yakazara. Bango yapamba. Right, guys. We share life, guys. Share the life. Share the life. Share the life. Share life. How does it happen? Share life. Share life. Share life, guys. Share life. iPhone inotora manyama. Nai zvako. Soto. Masoto evadi. Ana sisi wangu kwa mafoto zeku airport tikati tangoita chiwo. Right, we are guys, come through. Can you please share the life? Share the life. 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 Titinima lawyers edupano. Share the life. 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 Tinima lawyers edupano. Share the life. All right. We are here at housing management, guys. This is housing management department. That's where we are going. Can you see? Ku housing department, kumbare, ku remembrance. Do patiri kupinda housing department. Can you see? Right. Say come and laugh. Say come and laugh. Mele. I used to breathe. I yango mira. Ija family comment. Ija di. Yango mira. Hi. Good and how are you? Well, thank you. Thank you. Hey, nice seeing you in person. Oh, thank you. Thank you. For sure. I want to go from Babo. Ah, to see me by the yes, Magadije. I want to leave. Okay, Mr. Edward. I did it. Why you did that? Us. I can talk.
just in thru. Kana kungondimirira panze muri mumota. Kungomira. Close the door. Chipo makadi zvenyu. Aiwa kuri nani. Eastern tomorrow, this is the delegation vataitaura vekutaura kunzwisisa neyeskimu yedu kuti yakamira sei, zvekufamba sei, nekuenda kuground kungotoita just a view yenzvimbo yevangoinzwisisa. Issue ilipo anzipa madanyazoziva specifically chicho. Okay, sitamiririra vanhu vari kuda kutenga mastands. Sezvamunoziva kuti munyika mune zvakawanda zviri kuitika, especially nzvimbo iyoyi yeDonbrook. Tine vamwe vakambotigirawo maarticles akambonyorwa kunzi yakambotengwa kukapasiwa handitika nemudeveloper. Pakaita someone like recently something came to my attention, somebody else, another developer is also selling the same. Ndiyo here kana kuti ndekumwe iri Donbrook handizivi. Saka toda kuti tise product kuvanhu tichinyatsoziva kuti chinhu chiri authentic pane kuti vanhu vabvisa mari dzavo and then kozongoya grade achiti pamavaka pasiripo kana kuti zvanga zvichitsotsi. Ndosaka takakumbirawo kune vava kuti indakatoda tofly kubva kuUK ndakasvika nesuru kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri authentic here because ndinotori nevanhu more than 1000 vakamirira this scheme, but pari kudiwa due diligence. Saka kana mukagona ngotibatsirawo tinyatso understanda, then I think that will be good. Right. Member housing cooperative andira. Kunoku Review your name, please. First. Mudimo. Mr. Mdumo. It's a cooperative. Yeah, yatashanda nayo I think since I can't remember muti kuparini, but I think sometime in 2016, 17 thereabout, if I'm not mistaken. Vanga vakapa provisional offer letters for land yeku-Donbrook mabvuku yakwe kuchinzi varifana kuti kuchizowana mastands ikoko. Saka kune land yakaplanwa, kune ma-different groups ariko. I think kuna Shelter Zimbabwe developers nePure Gold, I think major developers ariko. Kozoita ma-different cooperatives ariko. Kozoita I think wakaita vakapinda individuals that same area. Saka I think since that time 2016